ndinorwadziwa zvisingaiti. Mfana wangu, be patient. Vese vanotrenda nemutrendero uyu vacho vanotrenda for a certain period of time, but hazviende kure. Munhu ane music inenge yako yoga. Be patient. No matter how long the night, dawn shall surely come. You will succeed. Kandiva Mutarisi vari kutaura zvinoratidza kubva pasi pemoyo vachiresponda kunyaya yaDelroy uyo vari kuti vakamunyima mari. Saka ivo vari kutaura vachiti aiwa mufana wangu be patient because patient pays. Iye vari kuti vari willing kumupa song yacho uisa pachannel yake plus vati vachamubhadhara mari yacho yose yaari kuchemera iyoyo. Zvakare guys, musakanga kusubscribe kana kuti follow. Regai ndikusiyei muchinyatsoona nyaya yacho muzondiudza kuti muri kufungei, mazvinzwira mega nyaya yacho sezvairi nekusara kwayo. Delroy ndakatanga kushanda naye, ndamuona mufana wangu kuti anga ari low because inini pandiri panapa ndiri fan yaDelroy zvekuti du. Delroy anogona kukuudza yekuti paanoita mashows ndini ndinenge ndiri pakati ndichijamba, anoziva ndonakirwa naye. He's a very good artist. You should listen to his music. Munzwe kunaka kwaanoita. So ndakatanga kusenza naye Delroy ndichimupa $300 per month. Saka pandaimupa $300 per month ndaimuti nini unoita chero chaunenge waita basa riripo iroro ngariitwe iroro, kungava kupi kwawadedzwa uyaushande chete uwane $300 per month, and then ukwanisa kuita music yako futi uchirekoda kuNashe TV. Saka akarekoda music yakati one day kukabuda imwe yakati one day imwe ichiri kubuda izvozvi, and then also pama expenses atanga tinawo ake but this video rakabuda rekugumisira iri mari yaifana kuya kwaari is 1650. Saka ma expenses ake anga akati one day kupfuura mari yaifana kuya kwaari, and muzvona that's why anga asina kuzowana mari. But zvisine hazvo, I do understand kuti mufana uyu mufana mudiki ari kukura ane needs, ataura kuti ndoda kuchengeta mwana wangu, ndoda kuita sei. I'm willing to give him the song oisa pa channel pake kana angowirira nevamwe vari mugroup rake momo, and then over and above that anobva ndamupa mari yacho yo 1650 yoyo. My expenses atataura nezvawaya ngatimbomamirei because ininika I'm not just in this industry kuita mari kana kuita sei, ndakatobudisa mari dzakawanda handiti mukuzvinzwisisa. Nyango as an example, ipapo pacho pavakaita interview paya istudio yangu inini ndobva vaitira interview zvese zvavari kushandisa zvezve vachiita sei zvinhu zvandakatotenga inini vanatozvinzwisisa, and hatisati ndambobhadharwa kana sendi rerent ipapo. Dai ndachida mari strike ndaivati ndibhadharewo rent ndiite sei, but chimwe chinhu chinongoitika kumaartist edu ndechekuti vanhu vanovapa advice isiriyo. Vanovati shamwari ukanotokonya vanhu vanenge ava unokasika kutrenda, kana watrenda paya music ubva wareleasa masongs ipapo masongs aya anobva atotambirwa chaunga chibva chatanga kutonakirwa, but kazhinji kacho vanhu vanyasi vari nebasa chaivo vanenge vachizviona ende vanozvinzwisisa. Vanenge vachitoziva kuti hapana mari yakabiwa apa, hapana dhiri rakamboitwa apa, munhu ari kutodai kuti zvinhu zviende mberi. Hazvizonyatsokupusha kusvika palevel yaunofana kuti usvike, but zvisinei hazvo, I want to urge all the people that are out there, musaite kuti vana vedu fanike vave desperate, because when you listen to Delroy you are going to understand that he's one of the best artists that we've got in this country. Ite nyaya dzevaviri dzinonetsa kunzwisisa, but ini munzwisiro wandaita mutauro waita baba ava panenge pane reality apa. Anyway, thank you guys so much for watching. Don't forget to follow us or subscribe. Bye bye. You're going to understand that he's one of the best artists that we've got in this country.